Baba chakumbira munshire tuchire kale iri mstero mashure manguzire ndibogore zalani uri zonkunga bana bana basa na mama bas Isanganeza na maji nageka tumundu maji zari kumishe zira kutenda akakubai watendo waende sai jao elima chao ndo tuende chao ana tingi sabaje chao wani tairi ndio imani kesi wanao imani ni wanachao ayo ndima kapiwe era chao ayo ini ndinda katoa ndima katoa nita ana chokana nile msimu weze nasi kumwe kaweza aba kuwa yeye kuwa ineze kuzuri andika saka iwe ndoe Charles aidini ni mosenya ya madindiro kuno kujeu matima baba ndiye kupava munde nisingazoti makapa munda makauza sabu kweli sabu kumamuza kashezere village asili kuti vanhu vamuvillage vazive kuti amaikupara vakupava tapauta iwe muvakadzi vomusadi varume vasiri venyu vakadzi iyo zvekuti isimuka yapa ibvisai here kukuti ibvisai mazambia unotadza kukotama chaiko kunhonga ti kabhopoindi unobvaona nyika yacho uona nyika yacho tobva tateiona zvinorevei unoziva kuti switi inoda kuvharika tizoidya yakanyatsovharwa mushe mushe inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nemukadzi waizooneti mune masistromu akatinakira chinenge chakavharika chinhu chipi icho tikozvinotikanikozviro unoona munhu anisa chinhu chiri display pachena chino something chino makonya ari muchi andikati varume ava imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo muri kuzvinzwa endomu chaiyo chaivo ukaitarisa iwo chikadzi ikagadzirwa zvakanaka chirume ikagadzirwa zvakanaka norudzi rwakanaka uya mhirizhonga mudzimba tiri kuti vana ngavasaurwa vachiri vana vadiki munozviitire kungozhamira chikorokoro choti amwe waundudza uda kuti ndisakanda zvokuti ndiite mukadzi ndizvozvo regai dzive shiri mazayana muti mukarega vakakura vana ngavaende kuchikoro vanoziva mararamiro anga pamusoro penyika toziva kuti zvandakuta ndakuda kutadzira mumwe wangu tofanira kuva vanhu mwana wenyu ari kupimi ari kumwe chichikonzera vanopesherana kwavakaitana naiwe chikuti asainotora mukadzi munga zvakanimisa kuti musatanga mapedza nyaya dzinoda kumaita sekutora mukadzi chiri kuti asakenda kana natezva peko ukamubvinga ari pakaimba kana zuva rimwe chete chamabirana haunowo kana musi waongono wakanzwa ngoro mudzomukosha wakufamba pako haugone kuenda
ndakamboenda. Enda kumba kwawa. Fambe dadi. Right. Tendai. Taura na wayako. Na ya tagira Taura. adzimai vavo vaya kumba. Adzimai vavo vaya kumba. Vamwe tina atete vavo nana dzavo. Vachiti washanda kungovabatira. Saka atete anobiro mutanga zvashara. Asi avhongera sei amutanga. Chirungu vakananga asi unomunoita sei. Chokwadi here zvakanzi zvataona ita pana chakaita sei zvakaitwa ndichaita sei ndichatera. Ndiyena chanakazotera ndakataura navadzimai kwakuri. Vachiti uri kofunda ngeimwanichaina basa. Asi ndichazoita sichazodzikoneka kana ndazvisaita. Saka ndozovadzivisa ndiri ndakabva ndaenda manika. Ndasvika kumubata ariko kumba iko. Ariko kumba. Akanga achitowawo kwamanoisa zveshe. Bora. Vanga mubatira. Wapedza. Wazvinzwa here? Pindura. Ini ndakafonera nemukadzi wekuno. Ndakafonera mwananzi wekuno pandaenda. Ndachingosvika mumusha mateta ndakabva ndabatwa nasekuru mwana wavo wandisunga maoko vandibvisa bhachi nehembe kanga kundirowa. Saka mwana wavo ndakanditema ndikademuka navo kusoro vazoti takufamba takwenda. Saka vanditi kuno zere kuno munhu akauraya nesango kuno. Tasvika ikoko kuno pandikazotira pamashure pacho uyu gwesho yakabva nditi ndikarara pasi bhanditi ndipe mari yangu yandahaya mututu. Vatora mari yanga iri mubhachi. Mari yanga iri mubhachi mamune 500 yanga iri mubhachi imo. Vatora mari iye anazomuona panguva iyoyo akabva atobuda paenda. Saka ndakatora ndasiya bhachi rangu nehembe nefoni. Okay, ukasiya bhachi nefoni. Nefoni nehembe. Waenda kumukadzi anga akufonera kuti uya kuno. Ndokwakabva kuona kuti mukadzi here akanga achenderwa nouyu akafonera iwe. Ndiye. Ndemukadzi umwe chete. Zvinoti kuenda kwaita mukadzi waenda kwaite. Ndangofona akangondifona kuti yakuni. Asi wako. Urati waitoziva kuti mukadzi wakuendera asi wako. Ndomuriki. Ndizvo. Pinza ndi wewe. Ndomunhu ndakangofona kuti yakuni. Saka usikomera. Taura tete. Ngumara kwenye ndakambata ari mubasa nakupfeka pamwe chete nemukadzi. Mukadzi wangu akabuda mumba akazoenda kukichena anotora akatiza akaenda. Uyu takazonzina sembayo ndisiyanese akapfeka akapfeka shutu chake. Time akazonga achipfeka trouser. Bazonga kupfekedzera zvimarafta zvake zvakaina. China naye kumba titafunira magundi ake kuti yamutore Timboti paiti zvisekuru wacho. Zita renyu munogara? Reki Mungoyo. Ani? Reki Mungoyo. Reki. Taura itinzwe sekuru wacho.
Haya, kutopera. Alright. Ndoda kuti mutaure kuti uyu akabatwa ari paipi. Akanga ari paipi. Akanga ari pamberi. Asi mupfekese mukadzi. Ngari pamberi. Kwewe kutaura sei kuti wanga uri kuchipinda. Haya, wanibata ndichangosvika pachiwanza. Watanga vandisunga maoko, vandirarisa basa rangondirowa. Vanditema rakadema, vandida mari yangu yadaisa muzvizvi yakuno. Vangotora mari yangu yanga iri mubhachi. Vamune 500 yanga irimo mubhachi imomo. Nguva yanozomona kuti akafamba sei. Asi avo ndandakafamba navo. Tasvika kumberi vandidionoza kuti kuno munhu akauraya nesandi kuno. Yato andizvizive, kunoka nditomboziva. Utasho kuti watora 500. Shuwa ndatora 500 yanga iri mubhachi. Parekodhi yakamucharekodhi kumberi kwacho kune nyaya yemari iyo $50 yakakumbira kutendei kuti ndahaya motobheki ndausa kuti $50 ndibhatira motobheki ndienda kutera kuno kwete 500 zvirimo mufoni. Asi zvawakaita zvakanaka here kutera mukadzi womunhu kuti mimi ishuwa here kuti makatera mukadzi womunhu ndakaenda kiremia kuti wakona paya ndiri chikoro ndinoziva kuti maguma kuchikoro kune ndo nyaya yakuiwa akambotongwa kumashure nhasi abatera kuti mukadzi uye ndobva abatwa futi ndonyaya iripo apa mama. Right, ndazvinzwa. Ndaona kunge muda kusimudza uri kokuseri. Taura. Musikana wacho aripo. Aripo. Kama iwo utoriwa $500 bwaita sei bwaukatora $500? taurai zvamuda kutaura neni. Sina kana mari yebhasi ndikatotanga kutomhanya kutiza ndikazobatwa nemota. Ndati vari kuda kutaura neni, taurai neni. Ndobonyara. Ndikademagara kudhara. Hazvikandifadza. Nyaya yacho dzichiri kumapurisa sanjani. Ndamhangana kuti ndirapiwa apa ndikatemwa. Hongu. Ndati vachida kutaura neni vatonga vatinyaya pedzi. Kuda kutaura? Ari kuseri ndinotaura. Aiwa si nyaya ndiri kutaura nyaya iri apa. Iri apa. Wow. Taura tidzwa naye zvakafamba sei? Pamusoro changu. Chekushina. Inini murume weuchawenzi ndakamufonera. Mufonera kwandakaita chakakaita chikonzero chokuti murume wangu akanga anditi inini nhumbu iri pauri handizive. Plus ndoda kukona kumba kwangu usina nhumbu. Alright, mirai nese. Mauya anozvinhu zvake here uyu? Upi? Imbacha dzake ndinadzo. Mafoni andakuya. Mafoni asiri. Ndakanda kumbuka panizvo vanotita pesi ndakapwana. Sokwadi chakanga. Ukapwana mafoni?
zvazvinoita hakuna mutemo unoti unopwanya chii. Basa redu isinzo rekufonga wakazara kunobvisei baba nyangwe wakazvisi kana ukatofanya yatiri kutoka ndakazoshupa kukumbuka ndikati nokupanya fona chaizvo zvikakonzeresa kuti ndamboitwa tauraiwa masimudza uroko pamusoro iyo kutanzi vazopfanya foni kuti tisvike kuti tizonzi tazotazowisana naura foni yakafoniwa yakadai wakapapoyo tende yanga achiri wakutaura kuti yakapwanya wadunye tende yanga achiri right mbomira imese saka tisikozokuti kwaiwa usimudza uda kuti taura tizvi ini ndinazvaziva munhu iri kurwiwa nevarume vavira saka uchitwa kuda kutaura pamusoro pezvarume vavira pamwe kundishora munhu here kana kuti nasekuru wacho vari afa ini matitonga munochangamiri handina kuti mukwashatira mudzimai wako but ndakasefa nyaya inokuona kuti mukwasha uyu anova gweshe nemaitiro aindiita nekukosta kwandaita ndichifamba nemashoko yake ndabva munodare akazofonera nzadzi yangu naati orit mira ako nhasi handisiri pajazini manga ndati handisi kupa chii ndinayo judgment hamisi hamuchataura hozi ndine zvandaachitarisa zvataura nevavo apedzera kutaura kwanga apedza nyaya saka nhasi handipe judgment iwewe burisa hembe dzomunhu no hapana anotaura pane zvimwe zvinhu zvanoda kuti pane zvimwe zvinhu kuti musi watati kana maronga nditaura nemadhara muri kunokumisa musi watati kana maronga nyaya yenyaya yetuno zvimwe zvanoda kuzodzidzisai saka munofanira kuziva zvinoitika iwe izvi uda kupfeka here asi bangiro rakadida mapurisa indananga zvose zvamunoita izvi zvakanaka kuti ndimune muchizvita kana zvamunonyangadzira nazvo saka munouya henyu mese musi wa27 ndokupai chachi muri kuzvinzwa hamundimanikidze ndiri kutaura hangu mese hamundimanikidze kupai nhasi handina mutemo wakadaro ndati munouya musi wani 27 ndini wakare anongopedzisa ava havachatotaura yatosarira pandini right ndokesi yokupedzisira handiti munin'inga akazoya kumba chitsvaga akatishaya akazondira kwamashedi achitaura kuti hanzi ndoda mari yangu yavatakurwa sei atikoingawa ndakataura nadhiraivha watakabhatana zvakapera iri nguva yefoshe hanzi ndoda mari yangu 200 ndati 200 yotoradisi ndikuida akamukungira adondorova pedzapo pakasvika vamwana vatitonzera kuseri iye vabata chitina todaenda kupi pana wakuenda nasi asi ndine utotoipa 200 yangu ndakatora ndeutoradisi hanzi iri kusvita wakanyanya wakabata mukoma wangu uchitu uda kuchita mukoma wangu bengi ukaita sei uda kuchita wakanyanya iriwo atopedzerana nasi saka taime paakabatwawo nevanhu apandikakuinukawo ndasunduka pangari pandaenda kusasuru andazodzoka yavo badza akaitira kuti nhasi unorara kuti pakakazoita 2 days singaratipauma akazokurova here inonogara pamwe pako wakanyarara wadzoka unojiwa hachidai iwewo wataura kunzi wakaenda kuda kurova munhu kana kurova kukasazova ndekugara mudzimba dzenyu makanyarara musi handisi kuda kutaura nemese munazvo zvakawanda zvokutaura varume ava ndakaimbokuudzai imwe nyaya vanhu vamukona vakagara vese apa ndinovapa nguva yekutaura vanoasesa nyaya yekusvaka kupedzisira but pano pandinoti ndikatarisa ndino zvandinotarisa handisida kutaura kana ndoda kutaura mese musi ndoiri kutanga iyoyi musi wa 27 ndoinotanga iyoyi hakuna mumwe achataura kunze kwangu nemi vari kuda kutaura muchengeta mazwi enyu musangane musi wani wa 27 chete uyu musi hakuna kumurwisawo iwe ndogara kumba kwako izvi
hatitenderi kuti kana chinjambobatwa topfekwa kuzvinzwa yakava yega shuga inoti ikapera toti handiendi kundotenga hakuna sitori imwe munhu anofa kunzwa bosi uyo afadzikane uyo afadzikane izvo zvatitenderi izvo kana kuna anodowo zvakupfeka izvozvi ayo asi totaura topisa bosi hembe yenitengwa izvo asi tiri kuti iwewo sekuru hawaifanira kupwanya mafoni unzwa nyange kwakatoitwa zvinengei hawaifanira kupwanya ndosaka takamirira akatonga nezuro ndiye anongotonga nhasi wazviona azvidaro unofanira kumirira mutemo kwaiwo kuda kusumudza kuti here kumashure iwe rega ndikuudze kana ndataura zvandikutaura izvo vese vandikumisa vanozvokutaura manzo ende saka ndiri kuti ndosaka ndati stop storo munhu anotenga yaanoda kana aida storo right ano mari yako yaakashanda unouya musi wa 27 totaura mese vaisi vanouya musi wa 27 no problem zvichengete nyora uya musi wa 27 izvozvo nyora zvese izvozvo musi wa 27 uya right hatidi kuti kana mukabva pano kana mukabva pano kana kuenda kumba kwomunhu kwomurwisa kana kodisiyana nemunhu agari kumba kwani makanyarara tisimisi ndapedza nemi